Makadi yenyu muri Zimbabwe ndinonzi Baba Mutongi pasirisi nenyika yese inoziva kune mutongi. Right, isu handidi kunge ndichipedzera vanhu nguva pane ino nguva. Mashoko andauya nawo ni mashoko mashoma andati nditaure. Vanhu vese vari kurwara, vari mudzimba, vane urwere, vane kensa, vari kurwara nenjere. Vanhu mese imimi ndiri kukudai kuno kuti ndikubatsirei. Anetseka nemudiwa wake mazuva ano tine bhodhoro. Handidi kumbotaura zvinhu zvakawanda, handina nguva yekukuudzai zvinhu zvakawanda, asi ndiri kutaura kuti muzive kuti ini ndiri mutongi, ndiri murapi, ende handina chinhu chinoramba pakati penyu napakati peupenyu kana kuti pakati peropa renyu. Zvinhu zvese zvinofamba. Number 1, vane vakadzi vavo vari kunetsa varikuda kuti valokwe. Number 2, varikuda kunetsekana nemudikani wake kana kuti nemudiwa wake achingobuda buda achingoita zvinhu zvisinganzwisike, but toda kuti uise mudiwa wako mubhodhoro umunwe. Tinozvigadzira izvozvo kuti bhodhoro rikuchengetedzere mereji yako zvachose, zvokuti murume hakuna kwaanofa akaenda. Number 3, iko zvino tine mamwe magadziriro ataakuita akapenga anodikanwa nemunhu wese. Mazuva ano tinotya kuti tikange totaura zvinhu zvakawanda tinozviona zvazara musocial media navanhu vakawanda, asi nawo hombe iripo ndiyo kuti mazuva ano tikuti isu murume akaita musikanzwa tine zvimwe zvinhu zvatinoshandisa. Tikashandisa zvinhu izvozvo kemurume kanodzoka kumba kachinge kakadai so kakadiki kachidzoka kumba kakadaro. Saka zvinonyanyisa kuti asvika achitaura kuti chii chawaita iwe semukadzi. Mukadzi akangwara kumhanya wobva wagadzira murume wako, murume wako iwo paanoita chinhu chisiricho, paanodzoka kumba kakadai so uchamubvunza kuti chii chawaita. Izvo zvega zvinongokubatisa kuti uzive kuti murume wangu ane musikanzwa. Number 3, chero vari kuDubai, kuUK, whatever nyika yauri uchida kubatsirwa, tinokubatsira online, zvinhu zvako zvifambe, mavhiza kana chii kubva muno muZimbabwe uchienda kunze kwenyika. Uda kuti zvinhu zvako zviendeke, zvinhu zvako zvifambe, ende kwauri kuenda kusvika chinoshandawo basa rakanaka, basa rine mari. Ini ndinokugadzira kuti zvinhu zvako zvifambe sekuda kwakwewo. Zvisangwa zvinhu zvinotendera panzvimbo ani, asi zvive zvinhu zvinoendedzeka seshungu kana kuti seropa. Right, tobva futi zvakare ipapo koita izvo ndokunzwa kuti UK vanhu vari kudhipotwa, vanhu vari kudzoswa kuno. Manyai nekukasika tikugadzirirei zvinhu zvifambe, zvinhu zviendeke, ende pashayikwe chinhu chinoita kuti zvinhu zvenyu zvisafambe zvakanaka. Right, koita vamwe vanhu betting iyo zvibhora rakuenda kufinal league. Saka tiri kuti isusu huyai vari kuda kuita zvebetting, vari kuda kuziva kuti right team iri kuzowina ndeyepi ende zvichafamba sei, ende mari ichange iriko, mari muchange muchibeta muchihwina. Huyai tikubatsirei zvinhu zvenyu zvifambe, zvinhu zvenyu zviendeke. Koita futi zvakare zvimwe zvinhu zvanetsa mumastreet umu zviri kupisa mazuva ano, zvekuti unenge waedza kuita zvese zvinoida kuti uedze but hapana chinhu chiri kufamba. But uri kuona kuti murume wako uri kumuda, uri musikana wako uri kumuda, uri mukadzi wako uri kumuda. Tine kamwe kamudiwa watinawo wamazuva ano. Mudiwa uyu wakaipa zvakaipa zvekuti ukada uwoyo oro ukada mumwe wekuti murume akabuda mumba akaenda kwaanenge aenda anorara ikoko kumba ikoko, zvokurara zviya zvekuti iwewe ndiwe unotozomutsvaga, ende mukumutsvaga kwake kwese kwaanenge angoita zvaanenge angoita anoramba achikotsira kungovata zvisinganzwisike, kungovata nyangwe akauya kumba kwako iwe anachingovata zvisinganzwisike. Zvinhu izvozvo tiri kuzvigadzira, ende inini munongoziva kuti mutongi pasi rose ndiani? Ndini Mwari, ndini Jesus kuvanhu vatema. Ndapedza. Facebook redu iripo rakanzi Baba Mutongi.